Ndini wani murume kutaura chokwadi. Ntuma tuma ndakamuka muskana ndikati kuona iyo pembiyo uri kubva kuri zvandi uri kubva pa dark sounds. Ndikati aiwa ndiwo pepo wandinoda munhu anokwanisa kuimba munhu anokona kuita zvese. Kuhambe ngeve uri kupinguva dzese izvi zvikanzi ndandiri kusouth ndaibvunzwa kuti vamwe vanga ari kusouth in park zvikanzi aiwa ndandiri kusouth africa. Ndikati ndiro maitiro angu aya. Regeza ndikuseterevo ndakabva ndamutora musikana uyu ndikakuti uya padhempei takura mabhegesi akamatakura ese takuda kubuda akanditiko naidhodhi tikuenda kupi ndikati hauzivi here kunoendeswa vanhu vakabva mhiri kuquarantine.